ndichataura chokwadi pamberi pamandogosera mwaranikomba chokwadi pamberi pasera mwaranikombooni malipota mani malipota mutawanda chimbiri Liberty Magumura, Liberty Matipi, who said represented Mama was Musa Magumura. What's the arrangement? The statement is Tawanda Chimbira, Rukumanga Liberty Matipi, next one, Zoro Chokutora, Fieko, Jamukati, Jamutsimaiwang, Jamutsimaiwang, Akuara. Come on. Liberty Matipi. Yes, Chimbira. Then, ini amaya Liberty. Zvikuti ndakamirira mwana wangu. Mwana akatenda kuti akatora zvipfeko zvambuya vake. Vana gogo pavakauya takagara pasi tikabvunza mwana akati haazi kuti anga apindwa nei achitora zvipfeko izvozvo. Liberty Magumura, it's okay. Timir, up. Tell us what happened. Ndakazonzwa ndakufanirwa chinzi Liberty angawanikidza achitora zvipfeko zvemudzimai wangu zvechikadzi. Liberty ndiani? Muzukuru wangu. Mwana wani? Mwana sisi wangu. Sisi wako ndapi? So you're Rudichiga. Manje problem yakuitika ndeyekuti mudzimai akurwara zvinova zviri kufungidzira kuti zvinogona kunge zvine contribution yayo. Statement wenje. Statement wenje taura masisa. Ndamukaza ndifuna lo. Ndifuna. Qalela kuma class suma sisi. Zelalela indaba. Yini yakho? Lo ngumntana ngabantu abami. Abantu bakho? Manje uzakwenza. Ngizakuzwa ukuthi kuthiwa. Sumukaza. Ezelalela indaba lwami ngaleyo mntana umka Chimbira. Umntana lo. Umfana wathatha umfazi wena Nanzelalela indaba lwana ngumntana entombi yami lo. ntombi Nina wangu. Wanya. Kunjani ngabek. Ayo. Nami ngizolalela indaba. Chimbira. Wathi muzukuru. Anatola zvipfeko. Ane zera ripi? Azuma 26. 19. 19 years. Ari rupi? Inandisikuza kare. Akaenda kumakomba. Asumukanya sisa kuti zvipfeko zvemudzimai wako zvonyaya kugwadza kuti zvakatorwa ime ivo mbuya vakakakwa zvisapfeko pazvakatorwa zvipfeko anenge aitopinda mumba semwana wataigara naye pamba. Ndizvambuya sumukanya zvakatorwa kai Apinda mubhedo. ivo rivorwara sei Ndine chinhu chandinacho kumakomba. chinhu ezi Chinhu chacho chinoita kuti isade mvumo.
Chili pie. Umaganje. Chironda. Bundi. Bushinda. Special camera ngabe kondo kwandi ngazosa. Mntwana Luisa wakuma. Baba wakhe. Wacho. Yena ngosingaka. Mfana wako. Yochitari ndiye mudiki wangu. Manje wokuti zvito zvemudzukuru apa murorambe vanazvo. Aindongoteedzera zvavanenge vataura. Zvavanenge vangoda kuti zviitiwe ndo zvandongoita. Sokufunga vakamere. Yafanana iwewe isusu tozati vanhu vatema tikavapa muprofit vanogona kuramba. Tozati majara ng'anga kan tozamuro believe. Tine vanhu vari kutobva kugoro reso vari kuinda navo vekuka vanogonawo futi kuvatarisa vovarapa toona kuti zvoramba zvichiitika here asi expense inenge yayako muzukuru Hapana chakaita. uyakuza nitatuona chiberi Yeah, ngiyakuzwa. Lama ndiyabona into yade sinhlupa kakhulu. Otherwise umntwana amayithi. Lami ngamthatha la abakibo. Kungaphamanzeka la. Icala yakile nje. Lami babesiziswa. Ngosisi wami yikho kule problem enkulu. Ngoba vele bayathi makayithi manje oyathi yabona. Olha, cara bas bom como yes. Iyo ne baba onziva sisi vachibvuma kuti zvese vanosikamtirana kurapisa maininwa togona kusikamtira chaizvo zvinoti maininwa kutambura kana kusakara pamba vachanzwisisida sati chikungosakara kuti tingobatana tive vanhu vamwe chete vorambisiwa chete. Saka munotenda here kuti tiite zvinanga zvinanga hazvinoda kuti varapise kuchipatara chinhu chacho chinozooneka chooneka handifunga kuenda kuna dhokta chogona kuonekwa tisingavi chii kuenda kuna dhokta ndizverutaura Ndofunga vakamboenda kuchipatara vakambotariswawo but hapana chakaonekwa kuchipatara vakambotraya kuti saka handizivi ngatonzowo cherowo kune vekwavo semunhu ane kwakazvarwawo. gara pasi kuti yes chaunosizvinanzvo mochori chaunomzo Mina ngiyavuma konke okungayikhuluma njengobana bayavumelana kodwa into engayiyahlupha ukuthi bayakandelana bangapomelana into engayisiyo engxenye ngumkhuhlane owasukumayo engxenye ngaye ngumfana lo owayele something ngasikwazi. Alright, iwo zomungatswana mzolo fratura chinhu chacho chipapchacho kumagaro chaiko unochiwa chakaita sei? Ndochiwa chinodaiso manguva dzauchobaya kenza yemeza nemangazi yavune sinto andi ipo sitei sinto handi nyamakazi yafanana nesikato yafana nani yafana nesikato beni handi esikato isoto andibeza yenda pachokoni kuti wamanje isikhato ngumuntu owelekanisa igazi lendodi nokufuqa ithumbu leliyana isikhato bazizwisisa phela ukuthi bathini lapho futhi uthi kona ngabe kolapho kule problem indaba usenzakala nxa ungabe khona
xa engekho hayi kwathiyo njalo sometimes unokuthi unokuphupha elala lami maybe noma ngilele mina kodwa evuka mina ngingabangalalela funa isintu labantwana ufuna isintu alright manje ubaba wakhona ukhuluma ngesibhedlela esibhedlela nxa kunje so asisebenzi funa isintu nxa kunje isibhedlela asisebenzi batshana bona uthini mathweni mina ngithi umzukulu kakuhlola kungaye kuyahlupha kumzukulu wami ngidinga ukuphila komzukulu kumbe yena umfana ngawe ukhona asichasisele ukuthi injongo yakhe yayiyini zizwe sisukele khona manje uthi lisaphinda limbona umfana wakhona pamsure mama pamsure pamwe ndimbobvunza imimi sezvo muchifungidzira kuti zvakakonzerwa nekutorwa kwakaita mbasha dzemukati mbasha idzi dzisati dzatorwa zvaiitika zvasingaitiki ukolo ati imathatha impahla lezina ukhona kona wayezithatha njongophi because yikho ufika ukuthi umathatha impahla yini ngumamazala ngumfana wangena wathatha intokoza zamalumekazi ezithathela sofuna into ngawulapho lapho kulohlupho phonkwenzakala vele ukuthi zithathwe engxenye kumbe ingaba yimvukuzane sofuna ukuthi kuke kukhange ikhensa leyo funa kwekulandela kodwa-ke khonokho la kukulandela futhi ukuthi ukhathi zonke impahla zilangaphakathi zize zithathwe zithathelwa ungumntwana ongumfana even yena ongumama lamankazana ngadikela ngiqoqo into zikamalume ongumfana yazithathela ende tiri ipapo pamusoro mama ameno mama imadini makamirira mukomana asipo ari mwana wenyu ari mwana zvevachimbira ani mwana wenyu mese right iye sezvo asipo handizvi asi mimi makakwanisa kutaura naye zvahwisa sekuti takambogara naye vakauya vana bhuti kumba vakauya tikagara pasi mukomana akabvunziwa akati handisi kuti ndei ndapindwa lei ndangona ndatora asi haana kuramba ndakatora iye paanoti handizii kuti ndapindwa nehandizvo paakazvitora izvozvo akatemba nazvo zvakadi iwo maiguru akati kwai handi makati anitora achidzosa aitora achiti ndogona kushashapa ma2 weeks ndona zvadzoka odzosera ndorasa especially aitora kana ndakawasha ndikanika ndowana resisi ndowana ratora after 2 weeks rodzoka pakazowaniwa nemwana wangu ari mubedroom aivatotora petcot akawanikwa ari posini yekutora kana tekudzorera yekutotora saka inini handina kuzviona kuti petcot yangu yatora saka ndakazozviona after atoenda kuti akatora petcot because mwana akaona mari yeseku saka haina kumbodzoka petcot iyo right ndoda kudzorera pfungwa dzenyu mese pane zvamauzwa namambo handiti vana chiremba kana kuri kuti ndo vanouya handiti moisa mweya wenyu mese pavari kana kuri kuti mwari anokubatsirai kuti vakukundisei dambudziko iroro kana chiri chokwadi kuti muri kufungidzira kuti zvakabva pamapenzi wandidya kureva kuti dambudziko roga roga rinogadzirwa zvichienderana nekuti rakauya sei handizvo kana tichida mbeuka toenda kuna mudhumeni handizvo kana taparigwa mhatso toenda kumapurisa handizvo tisati kana tichida mbeu toenda kumapurisa handizvo
handizvi saka ndofunga in short kana vari kuuya handitika nyaya iyi kana yakanangana nechivanhu ndovari gona kuipedza but iyeye mwanaka matatu makore mangani kana kuri kuti kudzungaira kana kuri kushandiswa kunofangwa kuguma plus kunofangwa kutsanangurika asangoti ndaenda ngaakutaurirei maichoro akanyara kutaura pane vanhu vese but kana mave mega dai akakudza kuti hamufunge maybe kumakomba kwatoenda handisi kuti ndo zvakatoita handitika kana kuti chakati changu ndakawa kuti ukadai zvinofamba murikuziza anenge akupai direction kuti imimi musakonane nehanzvadzi yenyu murikuziza ndaikumbira kuti panguva inotevera nditika kana kuri kuti imimi hamukwanisi kumubvunza kana pane umwe munhu waanotya kana kuti waanonyara nditika amubvunze akwanise kutaura kuti what exactly transpired handiti izvozvo zvinokubatsirai handitika handiti the way out because uyu akaita dambudziko handitika munhu acharemegwa nedambudziko iyero haasi mwana wenyu ndimi nehanzvadzi yenyu zvapa tikuti imimi liwe buchapfuta webhuzi acho mangwana teta kudai mangwana na 11 panapa vakomana kwa vekugoriwe vachauya vechivanhu voita vona vosecha vobvunza nyoka dzavo kuti ko zvingaa chikenza here kana chii vorapa mubhadhara yes ndakambotaura naye Zipuri taitaura tose takawanda akazouya pandiri ndatoda kukuudza zvanga zvichiitika ndandichongonzwa zvikuiti ndikangofunga mukadzi nongoita sendave nezimweya ndosvika ndonotora chipendi ndikatitora nhengo yangu yobva yamira ndobva ndatoona sendave nomukadzi ndobva ndapedzera basa rangu ipapo asi izvozvoitika ndokangamwa kuchimbidzika ndanodzosera saka ndozoti musi wandoenda riona ndodzosera unotorazve rimwe paanenge angozvifunga achingodaro saka anga achingodaro saka indakamubvunza ndikati wanga uchipfeka chinhu chemunhukadzi ukaenda ndisingapfeki saka waichidii svika ndaingoita izvozvo chete ndikati kana kuti wanga unoumwe aikutuma kuzogara mazuva ose akawanda aya anenge kwaendisa kunoumwe achinogadzirisa iwe wozopiwa wonzidzosera saka muroora paakandiudza ndakati usambozvipfeka usambobata kana rangodzoka iwe enda unopisa urasi nenoti vakapisa zvinogadziriswa don't worry yes mina ndengesicelo sokuthi konke lokho elifuna ngiyakuzwa kodwa isicelo sami made ngifuna yena umathatha ngoba ngiya ongasilandisela into esizisisa manje yakho phela hayi umama uyamazi umntana kasoze ngithi umntana nami namese emagodini mina uyangifonela umntana nami asoze kungifonela so sipostpone yini wena bedinga umntana wabo uyakwesaba ukuchawa phela hayi umntwana ngiyongasichasela into engcono lo uyabefuthelwa manje uyezwana utsho unyoko wena but uzisa nechimbiri iwe mzima wako ari kugwadziwa isati kamiri muzukuru wako imiswaka muzukuru wenyu uyachirapa chinhu chikuru kuti varapi chero achizouya ake muzukuru anouya musi wa 30 mobva madzoka tohwa kuti akarapika here saka mangwana munodzoka 11 kuno mbona zvekuperera president yes mutso 11 o'clock yakhona ndirelisifuna so katadira lifuze libone sizwe phela laba bafana bezinyoka labo ukuthi bathi yikho yini nawe mamechana usasuya kuyo oganya nawe mamna ngusapho chance
ndoba musenzela lawo zowitness ubunani ufike mangafata uyakhuluma kakhulu kabantu bokuthinga ngoruwe ngorutumu next sokusasa olevenani next akungene